an exciting episode of Community Legends with Sel Mambakure on your favorite online television channel Sly Media. Okay, so today we are in Epworth with one of the men who has been working hard for his community. He's been working so hard for the betterment of the people in Epworth. And avatotarise kuti varikubatsira ani kana kuti anobva kupi vanongomubatsira chete zvakadaro. Tinokugamuchira nekuya pasho kwa maita muzivara nhasi. Thank you, most welcome. Vanhu vangade kuziva kuti wandakagara naye muzivara nhasi anoitwa ani uye anoita nezvei? Wamukagara naye nhasi anonzi Tendai Friday Simon, but washoma unozazisa rangu. Saka vanoziva rekuti chii? Vanoziva rekuti Tiara, T-I-A-R-A. I'm a social worker, let alone a volunteer as well for the community of Epworth. Alright. Mane nguva yakareba sei muri volunteer mu Epworth social worker? More than 10 years now. More than 10 years? More than 10 years now. Alright. Alright. Munoshandira muno mu Epworth chete. Epworth yacho, Epworth yakakura kai. Tine kunonzi ku Dombo raMwari, ku Overspill. Ne Cornerstone, Epworth yakakura. Saka imimi mune, because takakubatirai paSolani. Saka isusu tikuda kuziva kuti munoshandira mu Epworth yese here kana kuti mune maparts mu Epworth amunoshandira muri? Donzo ra Tiara ndikushanda ne Epworth yese. Epworth yese. Zvinoreva kuti titori nevamwe vandoshanda navo vari kuna Namunyuki, Sunway City, covering the whole of Epworth. The whole of Epworth. But nyaya inongoitika ndeyekuti vamwe vanongofarira panobuda pfuma. Alright. Vamwe tinofarira kungoshanda necommunity. Alright, kubatsira munhu wese. Okay, mati munofarira kushanda necommunity. Chii chakakupushai kuti muzosvike pakushandira community? Kuti inini ndasarudza zvangu kuvolunteer kuenda unoshandira community yeEpworth. Pamwe pacho munhu unozvarwa nazvo zviri mubhonzo muskeleton. Panandiri grade 4 ndopandakaita prefect at a local school panaidzidza ndiri grade 4. Imagine grade 4 muno muEpworth at a local school. Chikoro pacho ndandiri grade 4 ndikutotonga magrade 6 grade 7. Imagine zviri muropa. Ndakabva ndatozoenderera mberi some 4-5 years ago pachikoro, but that same school ndandiri SDC. Alright. SDC chairperson. Yeah, makati tinoti hanzi mbudzi chii yekuti imimi munonyatsoziva kuti makadzidza panapa modzokera futi pachikoro ipapo. Alright. Just imagine, pandakasvika grade 7 takapedza the whole year pasina head boy head girl because teacher wangokaramba kuti anozofoira mukomana. But at the end of the seasons vana vangu vakutodzidzawo ipapo vanaita SDC chairperson pasame school ipapo, youngest chairperson muEpworth. Alright, the youngest chairperson in Epworth. Yes. Okay. Pama local schools esarimo. Alright. Saka imimi pamakatanga kuita SDC manga machuzwa nevanhu. Yes. The community. Alright. Saka zvemucommunity zvindezvenyu. Muchitanga imimi kupinda kushandira kuvolunteer kushandira community yemuEpworth. Vanhu vaikutambirai sei? Vachiziva kuti Tiara mukomana uyu ari kushandira community. Vaizvitambira here vanhu? Inini kutaura chokwadi vanhu vakazvitambira. Why? Because I was born and bred in Epworth. In Epworth. Saka kamuka uno vanhu vanenge vachiita wachikaona kuti uyu si community leader. Toda upi? Yeah. Watinoziva. Jesu ngaroverero. Okay. Imimi muri social worker sekutaura kwamaita. Social worker tinoziva kuti hango ane ma-age groups anoshanda nawo. Imi munoshanda nema-age groups api? From kindergarten kusvika mwana kadiki kusvika kune handotowati mabhebha angu, machembere angu, mabhebha angu. Wakatonoona ichisvika pandofanira kuti auya ndozondotouya ne-something good to them. Handiti pane pamwe panoda mari, pamwe pari mari, asi kana wakatumwa woita sei? Unoita zvawakatumwa. Zvawakatumwa kuita. Okay.
Epworth tikuona muri kunyanya nyaya ma early marriages nema drug abuse ende zviri kunyanya zvisingaite. So imimi sa social worker we Epworth ndezvipi zvamuri kuitawo muno mu Epworth zvinoita kuti matambudziko akadaro apere muno kana kuti aderere? Right. Kuti apere. Ndatya kuti ndikakuti kuti apere munogona zoti panonetsa but kuti aderere. Ndine mbandiko ndoshanda nawo. Fane sepatiri panapa tiri I am Epworth. Ibandiko rimwe randoshanda naro under Zimbabwe Trust. Tine maprogram atunoita nemaactivity atunoita nema-teenagers mostly. Tongonoita cleaner campaign targeting social use, early child marriage, and drug abuse, drug and substance abuse. They had quads or pan and those square now, my drugs. Because when I'm kuru nyinga totaura kuti wesabata ma drugs mukati. And more. I'll try to limit out, but as pere, why because wakomana vacho. Naso notaura naye. Plus tinechi donor syndrome, chomwe chatinacho. Kuti ukati workshop workshop akomana auda ma refreshments varuda futi mari yacho amupa mari yacho amuudza kuti chakaipira dombo kana chakaipira ngoma chi ari kunzwa at the moment asi amupa $5 workshop akunotenga bottle rengoma futi. You see, saka zvinotinetsei kazhinji but we are trying hard enough kuita ma clean up campaign. Saka ma clean up campaigns mune muchimaitira kupi? Tongotsvaga just for instance paSolani muno mu Epworth. Muno mu Epworth kana Glenwood kana overspill shops up. Tongot clean up campaign, guys come, my refreshments aripo chikurukura nenhau dzakanakira kana kushatira ma drugs pama clean up campaigns. Alright. Can't organize a workshop. Last takapedzera about 3-4 months ago pakubata na primary. Alright. Takaita workshop zvakanakira nekushatira ma drugs. Kudhila nema teenagers chinhu chakaoma because vanenge vachiri kukura. Munodhila navo sei? Mati mane more than 10 years muchidhila nevanhu because unogona kumuudza nhasi kuti ita so but mangwana anenge achienda. Saka imimi munodhila navo sei, munoshanda navo sei ma teenagers? Ma teenagers unotoona kuti caliber yemunhu yakamira sei. Alright. Pane pamwe kuti mumwe anotoda kushandisirwa hasha chaizvozvo. Mumwe anoshandisirwa soft. Saka takamboenda ku trauma healing a tree of life yakatisa program iyo tiri under Epworth. Unonodzidziswa kuti uite social worker ungomuka zvirimo mubonzo muskeleton, but the thing is ndipo pana ndichida kutobvunza ipapo kuti imimi zvamuri kutaura izvi ndiri kuzvinzwa ende haisi nyore kuti inini ndongouya ndongosvika ndotanga kuita. Ndandichida kutobvunza kuti kubasa makazviendera kuchikoro here zvekuita social worker because kushanda nevanhu chinhu chakaoma, especially vadika netechnology yako mazuva ano 21st century. Unongonzwa vachiti tiri mu 21st century, saka zvinhu zvakaoma. Makazviendera kuchikoro? Ndakaenda kuchikoro, ndaenda matrainings akati nezvazvo approach kumunhu yakosha. Zvikafanira kukombisa musikana chaiko chaiko. Haungosvike une dzungu. Mumwe anoda dzungu, mumwe haadi dzungu. Zvinosiyana, unotanga wastada munhu wako for more than 2 years. Wastada munhu uchida kumuona kuti anozotambira papa, anoita sei, anodi. Then unozokwanisa kuwana information yacho yekuti kuite sei utange kutaura naye. Alright. Handizvozvo. Imimi matambudziko amuri kusangana nawo ndeapi mukuita zve-social working? Matambudziko atusangana nawo these guys ma-teenagers nhasi unotaura naye tomorrow futi handiti the next day futi asina net idambudziko ndoriripo ma-social use acho takamboreva pepe kuti anoda something handiti mari yacho umuti yousi anonotenga burongo but once wangoita back
akunanga kuborongo, akunanga kuskanki. Saka that's a big problem. All right. Mati programs amunoita programs amunoita imimi kuderedza dambudziko matambudziko akadaiswa ndeapi besides clean up campaigns? Pane zvimwe zvamunoita? Panapa tine crash. Mune takagara pa crash. Takagara pa crash. Vana vakazara mukati mwairanda Epworth. Donzo ripo pa Zimbabwe Trust. Nebandiko redu Epworth as Epworth. Donzo ripo nderecord. Vana vanana baba vanana mai early child marriages ayandire. Asi kukwanisa kuwana mari yekuminesa mwana kuchikoro. Isusu charge small fee kuti mwana weche mwana uye kuchikoro, of which is supposed to be free, but kuno Epworth as Epworth asatana donor yekutanga kukwanisa kuti teacher avapo mari yekunowacha wekuti vanoda unoti anditi aiwa ndizvo vanoda kuwacha hembe dzawo chawachi. We are volunteering for the community as a whole. Saka ma teachers volunteers futi. All right. Zvishwiro zvenyu sa social worker panapa ndezvipi? Zvishwiro zvangu zvokuti Epworth ingoonekwawo secommunity yakanaka kunge ma communities because I'm a church bulldog, that's a church boys aya. But kuchikoro zvaitondinetsa kuti nditaure kuti ndogara kuEpworth. Epworth inotarisirwa pasi zvekuti unongonzi ndekwembavha ndekwemauri. Chii chinoita kuti Epworth itarisirwe pasi? Ndambozviongorora ndikazvitarisa. Isusu tega wacho kuEpworth tisinotarisa pasi. Because I must stand tall and proud ndobva kuEpworth. Saka zvinotangira panini zvichienda kune vamwe kusvika munhu wese akuziva kuti aiwa Epworth is a community yakangofananawo nevamwe communities. Alright, saka ndiwo ndo zvishiro zvenyu izvi zvekuti tionekwe sevanhu vakangofananawo nevamwe. Alright. Ma-challenges amuri kusangana nawo ndeapi? Ma-challenges pano pa-crash patiri? Pano crash ma-challenges aripo. As I said, as I'm Epworth, hatisatana donor. As of yet, hatisatana donor. Saka we are funding ourselves kuti tiwane kuti tiende mberi. As she said, tine ECD grade 1 and grade 2. Next year tienda grade 3. Space edu yakuita idiki. Teacher tina 1. You see, these are all those grades. My grades and I volunteer. Ndo pane passion yake wanit. Saka anoda push and batsirwa. That's why I was charging a small fee kuti aone something kuti muke makusena ndakatumwa zvirimo muropa mangu but chandiri kuwanawo choviri. Tichienderera mberi nehurukuro yedu muzuva ranhasi, tataure naticha wepano pachikoro. Tiri kuda kumbonzwa kuti vanozvifambisa sei pachikoro pavo, uyezve kuti vana vavo vakawanda sei, uyezve vakawana matambudziko pachikoro vanonanga kupi. Amai tinokugamuchirai nekuuya pashow muzuva ranhasi. Alright, vanhu vangada kuziva kuti wandakagara naye anoitwa ani uye anoita nezvei? Inini ndinoitwa Kiratilo Lirato Stwala. Ndinoshandawo ndiri ku Epworth iri under Zimbabwe Trust. Basa rangu pa Epworth kuswera nevana tichidzidzisana. Tine ma-classes edu matatu, ECD grade 1 ne grade 3 ndo vana vatinawo so far. Saka pachikoro pedu sezvamambonzwawo kunzi tinodhila nevana vari less privileged, vane vabereki varipo, vamwe vakashaya, vamwe havana. We offer education at a low cost, which means $3 per term. Ndoyatinoti vana vabhadhare. Because takaona kuti vamwe vana vari kuswera vachimhanya munharaunda zvinozokonzera kuti unozowana vava kuma-dumping area vachinonga zvinhu. So takabva tadecide kuti let us give them education on a low cost. Ndo zvatiri kuita panapa. Tichiva offer free meal every day once. Hatizopapi hedu chakawanda but we offer them once a day. Alright. Vana venyu vakatanga vari vangani? Vakatanga vakawanda zvakaita sei? Vana vedu tichitarisa zvatinoita vana vedu kuwana kwatinovaita, tichitanga tatine vana almost 10
vawanda sei izvezvi? Iko zvinova 47 ndo vana vavapo. Saka makazivisa sei vanhu vemunharaunda munomu kuti panapa pane creche iripo, pane chikoro? Zvatakaita, I printed my t-shirts like randakapfeka iyi, ndobva ndaprintira vana ari resemblance nechikora kanzi aimepo with OVC. So usually vazhinji vanozobvunza kuti OVC zvakamirirei, zvinomirira kuti orphan vulnerable children. Ndo zvatinenge tichiita, saka tikafambawo tikabvunza kuti ko mwana uyu akura sei, basically tinotarisa situation yepamba. Tobva taona kuti maybe mwana uyu neage yake inayo kuti asikwanisa kuenda kuchikoro, then we introduce kuti aiwa isusu tinobva kwakati tino offer education nemari yakati. Ndo zvatinoita. Okay, isusu kusvika kwataita panapa taona kuti muri 1 teacher pama classes 3 classes muri 1. Munozvifambisa sei kuti muri kuda kuticha ma ECD, muri kuda kucrossa kuenda kuma grade 1, grade 2, munozvifambisa sei ipapo? Okay, ipapo ndakaisa ndingati ndinovachinjanisa ma grade 1 anopinda makuseni kusvika na 11, ma ECD anotanga ona 10 kusvika na 2, ma grade 2 anenge arimo. Usually ndinowanza kuti ndikapawo work kuma grade 1 ma ECD ndobva ndavapedza, ndobva ndachienda panze neumwe mukuka arimo muklas, ndiyo ndinozoti chinda unoita nawo ma games ndichimbodzisawo ma grade 2. Alright. Zviri kunakidza here kushandira community muchiita kuti community yenyu yeEpworth ive inotaridzika yakanaka? Zviri kufamba sei? Muri kufila sei? Muri kunzwa sei imimi? Yeah, ipapo I think maybe it's passion, maybe because I signore to deal with 47 students a day. I signore, but ndatozvijaira. Ndakutongoona kunge ndikasatoya kubasa ndotoona kuti pane vanhu vandaswera ndisina kuona. So iko zvinangu iko zvinondajaira. Ma first day zvaitondiremera ndikunyeka, but now ndakutokwanisawo because chinchanyanyondiremera ma parents. Dealing nevana nema parents zvinhu zvakaoma because umwe haatomboku understand kuti wewe uri kutry kuti iyane wake muono iwe une wako. Saka ava vabereka ava muno communicate navo sei? Usually ndakaisa WhatsApp group rechikoro. Usually ndinonyorera futi vana tuma notes kana pane zvandinenge nchida kutaura navo. Alright, ayo kana muchinyora ma notes zvakanaka because ma bundles mazana ari kudhura. Yeah, ndo zvatinoita ndinonyora ma notes. Saka pama uniform apa vanouya vese vaine ma uniform akakwana here kana kuti munongoti henyu angouya ndizvozvo? No, but tinozongovatiwo what $3 school fees woshayawo yekuti $1 isa paside tutengere mwana wako uniform ango ratidzigawo kuti ndiri kuenda kuchikoro. Boys nini usually ndinovatsanangurira kuti yes mwana ndakutorera kuswera kuchikoro, iwe uchiwanawo zvekuita zvekuita kuitira kuti mwana wacho naiye adzoka kumba awanewo kudya. Because usually pa vana varipo I've got vana 15 ndeve ma single parent. Vamwe vacho vana mai vacho vantoenda mubhawa. So unotozoona kuti musiye kumba nelanguage nebehavior inenge iri kumba kwachona hazvibatani neage yemwana. Ko ma future plans enyu akamira sei? Isusu as SlyMedia tiri kutarisira kuti tirambe tichigrowa tichienda mberi. Because tikavagruma kusvika pagrade 2 tikati chienda ikumwe ivo vachitadza yepanapa vanozonokwanisa. So isusu tiringotarisirawo kuti toramba tichienda mberi tichipusha kuenda mberi. Because ipapa vanhu titori nematarisiro kutoti as time goes on ndotsvagawo mateachers anenge ari willing kungoti nini I have to go ndonodzisawo vana. Because manje maklasi acho anenge akureba anenge asingacha. Sure, vana vanenge vawanda manje. Vanenge vawanda saka hazvisizvo. Mashoko enyu ekupedzisira kuvana vemuEpworth zvese nevari kunze uko because kunyanya zvema early marriages nema drug abuse
hazvisi kubata vana vemuEpworth chete, zvazara Zimbabwe yese. Saka ndiapi mashoko amuinawo kuvana vemuno muZimbabwe? Vana vemuZimbabwe ndoda kukuudzai kuti say no to drugs. Ngatisiyane nazvo drug and substance abuse. Madrugs ariko ma-ARV madrugs, but if you abuse them zvinokukanganisa upenyu hwako. Ma-early child marriages tikambo kuti uzodaro so unenge wambosanganawo nazvo at times. Saka kunenge kuita correction yako, but handisi kuda kuti mwana wangu asangane nazvo, handisi kuda kuti mwana wefriend yangu asangane nazvo. And pane time ngatimbodzidzei tiende kuchikoro, there's a time pazvinosvika yekuti wa-tender age kuti upinde marriage. Imagine a 13-year-old girl wapinda marriage, uri kuziva wazivei 1 + 1 chaicho hausikuziva. Saka zvinobatsirei zvikutorwadzisa inini mudhedho wako, uri kunobhadhara school fees, unotizira nani ndabhadhara unonzi examination fee nemakala and stuff, ndanyoresa waunotizira zvakaoma. Alright. Kuvabereki vemuno muZimbabwe tichivasanganisa zvese nevemuEpworth tongoti Zimbabwe yese, muda kuvaudzawo kuti chivabereki, because mubereki sometimes kana aripo achionawo mwana wake zvinogona kutionani. Saka kuvabereki voita sei kuti matambudziko akadai aya asawire vanhu? Kune vabereki vemuZimbabwe as a whole, toda kutaura ndishone kuti shamu haisiriyo inoranga mwana wako mugadzike patyo newe, and ita kuti mwana aite best friend yako. Because mwana vari kurasika vachiita madrug abuse ava vanenge vashungurudzwa kumba nemubereki. Take your time, taura nemwana wako, ndewako, taura naye zvakanaka-naka, uchimutsudzawo zvinodiwa nezvisingadiwa. Plus Bible ririko futi, handei kuchechi nevana vedu. Kusarasa musoro asiri kuti hatina mari. Munotoendawo kuchechi chero muine rasta zvozvo. Saka vana handenawo kuchechi, ngativatsurei zviri kwazvo. Alright. Aiwa, mukoma Tiara, tinokutendai nekuuya kwamaita pashow muzuva ranhasi. You're welcome. There you have it from Selma Mbakureva and Tiara besides me and the crew behind the scenes. Pasina ivavo, show panenge pasina. It's a bye for now.